Yanga iri nguva inorwadza zvikuru for family kwaMaziriri apo vazokwanisa kuita lay down to rest. Kim Maziriri uyo akashaika achienda kuconcert kwaJapreza kuCanada. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Rufu rwazoitirwa kuZimbabwe mwana ndokubva aiswa panzvimbo yake yokuzororera. Kumurimbiri vekwaMaziriri nevekwaMafuwe tinongoti muwane kunyaradzwa. Musakangamwe musikana aifamba naEdmo Mafuwe vachienda kuNdini Mukudzei concert kuEdmonton. Mota yakakonewa kunegotiator Sharp Kevu ndokubva vangotsakatirapo. So many times munamato yedu inoti hatidi kuva isusu tichaviga vana vedu. Vana vedu vanofanira kutiviga. She was born in 2004. As of now anenge ari pama 21 ipapo. Inguva yakaoma guys. But anyway, vaisawo a beautiful send off. Coffin racho was on point. Unoichiko casket. Zvese zvafamba zvakanaka. It turned out even to be like a wedding. The way it was so beautiful. From Zim Gossip Community, tirikuti muri kwana Kimu nyaradzwai nedenga. Ticharamba tichimira nemi pamwechete nekupa munamato on your behalf kuti Mwari vakunyaradzei.